Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe. Inini ndiri murume ainge akamboroora mudzimai wake wekutanga. Zvinhu zvangu zvainge zvichindifambira. Ndinofungidzira kuti mudzimai wangu uyo wandainge ndakaroora wekutanga maybe ndiye ainge akabata laki rangu or something, because upenyu hwangu hwainge huchinyatsokufamba pandainge ndakaroora mudzimai wangu uyu wandainge ndakasangana naye kuSouth Africa. Ndiye akabva azondikurudzira kuti ndinge ndichitora passport. Panguva yacho mukoma, pandakasangana nemukadzi uyu, ndainge ndisina kana birth certificate. Birth certificate rangu rainge rakarasika. Mudzimai wangu akabva azoshingirira kuti tinge tichiunganidza mari pamwe chete. Mushure mekunge taunganidza mari pamwe chete, ndakabva ndazomhanya ndokubva ndazoenda kuZimbabwe, ndikabva ndazonotora birth certificate kuchitupa zvekare nepassport. Ndakati ndatora passport kudaro ndikabva ndazodzoka, mudzimai wangu akaramba akangomira neni ndokubva azoti zvimabasa izvi zvatiri kuita zvinokwanisa kuzosvika pakupera, ko madii makwanisa kungotora zvenyu riri license. Ndikabva ndati zvakanakai madam, ndokubva tazotanga kuunganidza mari zvekare. Ende mukoma, pose apo patainge tichiunganidza mari, hakusi kuti mari iyoyo yainge ichingoungana within 1 month. Kana iri mari sei yekunotora license, takatoshanda kuda zvekuma 4 months. Nyaya iyi mukoma, kana ndikangoifunga dzimwe nguva ndinozvibvunza kuti asi ndakaitei nhaye. Asi kunyange zvangu ndichimbozama kuti ndinge ndichidzokedzana nemudzimai wangu, but pane zvimwe zvinhu zviri kundikonesa mukoma. Hongu mudzimai wangu, kana dziri nyaya dzemari, ndiri kumubatsira, ende ndiri kutomubatsira zvekutorevesa zvekutoti vana vangu vandakaita naye ndiri kutokwanisawo kuti vange vachikwanisa kuenda kuchikoro, kunyange zvavo vana ava vachiri vadiki. Mwana wangu mukuru iye ane 10 years, then umwe wacho ane 4 years. Nemudzimai wangu uyu wechipiri wandiinaye, ipapo vana handifungi kuti vanokwanisa kubuda, because mudzimai wangu uyu wechipiri iye mukuru kwandiri neabout 12 years mukoma. Saka mwana chaiye handifungidziri kuti mwana anokwanisa kubuda. Saka apo pandainge ndichiri nemudzimai wangu wekutanga wandainge ndakasangana naye kuSouth Africa, patakaunganidza mari yekuti ndinge ndichienda kunotora license, I think kuti zvakatitorera somewhere around 4 months tichingounganidza mari. At that time mudzimai wangu iye ainge achingoshandawo kumakitchen kwavo kwavanoshanda ikoko. Ininiwo ndainge ndichingoshandawo zvimabasawo zvekupenda, but ndainge ndichishandawo under someone. Saka mari dzacho hakusi kuti dzainge dzichikwanisa kubatana zvekumhanya. Mari dzacho mukoma dzainge dziri very hard kuti tinge tichiunganidza, but mudzimai wangu munhu airakidza kuti chipo chaicho chekuunganidza mari ainge ainacho, chipo ichocho chekuunganidza mari. Zvadaro ndakabva ndazoenda ndikabva ndanotora license rangu. Ndakangotora riri class 2. Pasina kana nguva ndikabva ndazodzokera ndokubva ndanogadzirisa mapepa angu zvima AA nemadefensive, ndokubva ndazotanga kutsvaka basa. Panguva iyoyo mabasa awa ekudhiraivha matruck kuSouth Africa ainge asati anyanya kuwandirwa, zvekuti kunyange pacho pandakazokwanisa kuwana basa pane imwe kambani yainge iri kambani yematraki, ndainge ndichingoziva kuti truck rinodhiraivhwa sei, zviya zvekutongoudzirwawo nevamwe. Ndakasvika pakambani paya ndokubva ndazotsvakawo basa, ende ndakabva ndaita laki rekuti ndaifanira kuti ndinge ndichifambawo neumwe truck driver. Ndainge ndichishanda as an assistant driver. Pasina kana nguva ndinofungidzira kuti zvakangonditorera somewhere around 2 weeks kuti ndinge ndichitobata kuti truck rinodhiraivhwa sei. Upenyu hwandainge ndichida kuraramisa mhuri yangu ndihwo hwainge huchindipa shungu. Pasina kana nguva ndakabva ndazotoita truck driver zvekuti ndainge ndava kufamba ndoga. Mukoma, ndingangoti pandakatanga kufamba ndoga ndo pandakabva ndazoita lose control, because from the very first day randingangoti ndakahaikisa umwe mukadzi ndichinotaura nemukadzi iyeye, ndakabva ndatoona kuti ko amai ava vandainge ndakwidza truck rangu vainge vachitorakidza kuti
nezvangu vainge vachitoda nezvangu. Amai vaya ndakabva ndangovasvitsawo shoko ndichingofungidzirawo kuti zvimwe kuda amai ava vacharamba. Amai ivavo ndainge ndakavakwidza kumesina uko vachindiudza kuti ivo vainge vakauya kuzodhindisa pasipoti yavo. Ivo amai ava vainge vachienda kuJoburg. Saka ndakati ndavasvitsa shoko ndikabva ndaona kuti amai ava vainge vatondibvumira mudenga. Ndakabva ndavabvunza kuti zvainge zvichiita here kuti tinge tichimbopaka track paside kuti timbofadzana zvedu. Ivo vakabva vati hongu kufadzana neni vainge vachida, asi sezvo vainge vakarara mubhodha apa vasina kumbogeza zvainge zvisingaiti. Saka vakabva vati taifanira kuti tinge tichingotsvaka panhu paiva nemabookings so that vakwanise kuzvigeza muviri wavo. Ndakabva ndati apa dzainge dzawira mutswanda. Takabva tatsvaka zvedu painge paine mabookings tichirimo muLimpopo imomo. Ndokubva ndapaka track inini naamai vaya tikabva tapinda mumabookings muya. Takati tapinda mumabookings muya tikabva tageza zvedu ndokubva tafadzana. Kubva muLimpopo imomo kunosvika ndichinovadhirobha muJoburg, inini naamai ava tainge tichingoti tikati fambei ndobva ndambomisa track tobva tafadzana zvedu. Kubva ipapo mukoma ndingangoti ndo pandakabva ndatanga kudzidzira kuita zvechihure. Ende ndinofungidzira kuti zvazvinoita mukoma ndezvekuti kana ukazobata mari wati yarukei, kana ukagara wangopindwa nechihure muropa, kuti unge uchiregedza chihure chiya chinenge chinozonetsa kuchiregedza mukoma, because unenge wava kungoti ukatarisa mukadzi wose waunenge uchisangana naye kana kuti waunenge uchikwidza motikari yako, mukadzi iyeye akangokunyemwerera unobva watofungidzira kuti mukadzi iyeye anofanira kuti ange achiita mudzimai wako. Pandainge ndichiri kuSouth Africa handizivi kuti ndakadanana nevakadzi vangani. Ndainge ndatova hure remakoko, ende ndaitova ndiri hure riya rekuti mudzimai wangu haana kana kumbogara andibata kuti ndainge ndichiita zvechihure, because panguva yacho yandainge ndichiita zvechihure mari chaiyo mukoma kuti ndinge ndichiiburitsa ndainge ndisingakwanise kuburitsa mari zvekumhanya. Ndainge ndichingoitawo laki rekuti vakadzi vacho vose vandainge ndichisangana navo vazhinji vacho vainge vachingoona our relationship as a sort of means of transport, because vazhinji vacho vainge vachizondikumbira kuti ndinge ndichivatakurira zvinhu zvavo. Vazhinji vacho vandainge ndichidanana navo sometimes vainge vachigara kunana Joburg kana kuMpumalanga. Saka munhu ainge aina malaicha wake anenge ari kumesina. Saka nguva zhinji ndaikwanisa kuzotakurira munhu uya wandinenge ndichidanana naye zvinhu zvake, ingava iri building material kubva kunana Mpumalanga, Polokwane, Joburg ndichienda nazvo kumesina. So ndo laki randainge ndakaita panguva iyoyo pandainge ndichiita zvechihure izvozvo, kuti vakadzi vandainge ndichidanana navo vazhinji vacho mari chaiyo vainge vasitomborina. Hameno pamwe inhau yekuti vose vakadzi vandainge ndichidanana navo vaisvika pakubhilivha kuti mudzimai wangu wandainge ndakasiya kumba vaikwanisa kumudhingura, then munhu uya obva azoita iye mudzimai wangu. Saka vaizamawo kuumbiridza kaya katrust kekuti ivo vainge vasina kana basa nemari yangu, but marelationships acho mukoma ainge akawandisa zvekuti kunyange zvavo vakadzi vazhinji vacho vandainge ndichidanana navo ndainyatsokunzwa kuti vanzwa kusvika pakadzikadzika penyama kuti kana kuri kunzi ndarambana nemudzimai wangu uyu munhu wandinenge ndiri naye mutrack panguva yacho, ndaitokwanisa kutomutora ndikanomukanda pakitchen. Kubva zvandainge ndakatanga kuita zvechihure izvi handina kana kumbogara ndaita zvekutenga vakadzi vaya vanomira mumugwagwa vakashama vachiita zvekuzvitengesa muviri yavo. Kazhinji kacho ndaingoitawo mhanza yakanaka yekuti ndaingosangana nemukadzi uyo anenge achiti kumba kwake zvinhu zvinenge zvisina kumumirira zvakanaka, achiti iye anenge ari pakati pekunetsana nemurume wake. Saka vakadzi vaya vanenge vangori desperate murudo ndo vandainge ndichingoita mhanza yakanaka kuti ndinge ndichisangana navo. Zvadaro mukoma ndakabva ndazoona kuti sezvo zvemuSouth Africa izvi zvainge zvichazonetsa kumberi uko, because at that time tainge tichiri kudhiraivha zvedu tisina mapermit, but ndakabva ndagara ndangovhura maziso kuti
hongu tainge tichidhiraivha zvedu tisina mapepa akakwana, but kumberi kwazvo zvaikwanisa kuzonetsa semanetsero azvava kuita now. Saka ndakabva ndazokasika ndikabva ndazotanga kuaplya zvangu kune mamwe makambani ekuzimbabwe, kunyange zvavo vamwe vangu vandainge ndichishanda navo panguva yacho vasina kukwanisa kunzwisisa kuti ko murume uyu chii chaari kumboita kuti ari kutiza munyika mune mari achienda kunoaplya kumakambani ekuzimbabwe. But ndakaona kuti kunyange zvavo ivo amai mufana vainge vakabvuma kuti tinge tichidzokera kuzimbabwe, but vainge vava kungogara vachingokomplaina kaya kakungokomplaina kekuti zimbabwe inorema kugara because dzimwe nguva mari dzaikwanisa kungopinda mumafoni, hongu mari dzacho dzainge dzisisina kufanana nemari dziya dzandainge ndichiuya nadzo kumba pandainge ndichishanda kuSouth Africa. Amai mufana vainge vava kungogara vachingokomplaina. Pandainge ndava kumusha ndainge ndakazvipawo chitsidzo chekuti chihure chose chandainge ndakaita ndichiri kuSouth Africa, chihure ichocho ndainge ndisingadi kuramba ndichingochiita muno muZimbabwe. But attitude yaamai mufana manje yavakandirakidza mushure mekunge tatanga kugara kuno kuZimbabwe ndo yakazokonzeresa kuti ndinge ndichidanana nemudzimai wangu uyu wandakazoroora wechinumber 2, chakaita kuti ndinge ndichizosarudza mukadzi mukuru like this Kwandiri inhau yekuti attitude iyo yandainge ndava kurakidzwa nemudzimai wangu uyo wekutanga wandainge ndakabva naye kuSouth Africa ndo yakakonzeresa, because mupfungwa dzangu ndakangozviudza kuti ndirambe ndichingoita zvechihure handichadi, ndaneta manje. Ndikabva ndati it is far much better kuti ndinge ndichingotora umwe mudzimai wechi2 so that kana kuri kunzi kashavi kanenge kasingakwanisi kugutsikana nemudzimai umwe chete, ndinongozviudza kuti ndinenge ndiine madzimai angu maviri. Kana kashavi kaya kakaita kuti ndinge ndichifinikana neuyu, ndobva ndatiza ndichienda kune umwe mudzimai wangu wechinumber 2. But ndakabva ndazongochuza kusarudza mukadzi mukuru Kwandiri because ndaingonzwa kuti vakadzi vakuru ndo vanogona kuvaka. Hongu mukadzi uyu mukuru zvekuvaka anotovaka, ende inini naye takatozotosvika pakuzotomisa imwe imba hombe muno mutauni muHarare. But mukoma chinogara chichingondinetsa ndechekuti zvino zimba iri ratakazendemutsa muno mutauni kana kuri kunzi kana ndikazofa richazosara richigarwa nani, because inini nemukadzi wangu uyu wechinumber 2 mukuru Kwandiri hatina vana, ende vana chaivo kunyange zvake iye achindiudza kuti vana tichaita vana vakawanda, but dzingori bhaizi zvadzo because nemakore ose atagara awa vana vatoramba kubuda, because kana kuri kunzi mukadzi anozvara tingadai tatova nevana 2 kana kuti vana 3 kubva zvandakatanga kusangana naye pabonde mukadzi wangu uyu wechinumber 2. Saka pandakatanga kudanana nemukadzi iyeye ndakabva ndazotanga kunotisa kuti pose pandinenge ndaenda kumudzimai wangu uya wekutanga, nhengo yangu mukoma yainge yava kusashanda semashandiro awo ayainge ichiita kumashure kwese uko. Ndaiti kana ndiine mukadzi wangu wechinumber 2 nhengo yangu yaiita simbi chaizvo, asi kungoenda kumukadzi wangu wekutanga wega wainzwa kuzvinyarira, nhengo ichiramba kuita basa nemazvo. Inini nemudzimai wangu takazongoramba tongonetsana sezvo ndainge ndava nemadzimai maviri, mari yainge yava kusakwana. Ndaizama kumboita mabhindauko, asi mari chaiyo ukagara waita madzimai maviri haimbofi yakakwana. Saka mudzimai wangu uyo wekutanga wandainge ndabva naye kuSouth Africa akabva angondiudza kuti nezvangu ainge ava kusada ndokubva azongonditiza, but tainge tisina kupanana gupuro sevanhu vainge vakaroorana. Akangoita zvekungonditiza ndokungondinyorera paWhatsApp kuti inini zvenhamo handichadi, ndava kumbodzokera kuSouth Africa. Now mukadzi wangu anogara achingondiudza kuti gupuro sezvo tisina kugara takambopanana zvinoreva kuti inini naye tichiri mukadzi nemurume, ende anozviziva zvake kuti ndine umwe mukadzi uyo wandiinaye pano nepapo mukoma. Pose paanenge ari kuno kuZimbabwe tinomboita tichibanana. Zvino zvinoitika mukoma ndezvekuti inini nemudzimai wangu uyo wekutanga wandakasiyana naye pose patinomboita tichibanana, kana kuri kunzi inini ndikamushanyira kuSouth Africa ikoko kana kuti iye akauya kuno kuZimbabwe, pose patinosangana pabonde
tinozosangana nedambudziko rekuti iye anenge achivaviwa kusikarudzi kwake, neniwo mukoma ndinovaviwa zvisingaiti kusikarudzi kwangu, ndisingaziviwo kuti mainfections here. But mainfections awa chinondinetsa ndechekuti ndakatomboti handisi kuda kuzvirapa, ndikuda kutanga ndamboenda ndikanosangana nemudzimai wangu wechinumber 2 ndisati ndazvirapisa, because ndaiti pose pandinenge ndambobanana nemudzimai wangu wekutanga, kana kuri kunzi ndikaona kuti ndinenge ndaita infection, ndaibva ndamhanya ndobva ndanozvirapisa, ndobva ndameka sure kuti handiuyi kumba kusvika ndapedza kosi yangu iya, ndichiitira kuti ndisainfecta mudzimai wangu uyu wandigere naye kuno kuZimbabwe. But mukoma pandakazosarudza kuti ndikuda kungonopinda riri red robot kudaro, ndakashamisika kuti mudzimai wangu uyo wandigere naye kuno kuZimbabwe haana kana kumborakidza any signs of any infections. Zvinhu izvi mukoma hakusi kuti ndakazviita ka1, ndatova nenguva yakati rebei yekuti mudzimai wangu uyo wekuSouth Africa pose pandinosangana naye pabonde, sezvazvinoita mazuva ose kuti tichingobva mukusangana pabonde tinobva tanzwa kuti kusikarudzi uku tinenge tichivaviwa, kana kuri kunzi ndikanosangana nemudzimai wangu uyo wekuZimbabwe zvinobva zvaita kuti tonho kunyarara, sekunge mukati mesikarudzi make munenge mutori nemadoctors anobva arapa sikarudzi yangu. Ende ndozvandakaona kuti paya pandinonosangana naye pabonde, kunyange ndichivaviwa sei, kungonopinda mukati mesikarudzi yake ndinobva ndanzwa kuti tonho, kunyatsonzwa kutonhorerwa kuti panapa ndapona. Saka kusaziva kuti uyu mukadzi wandigere naye kuno kuZimbabwe kasi akandigadzira kani kuti ndisakwanisa kusangana pabonde nemudzimai wangu uyo wekuSouth Africa. Please ndibatsireiwo hama dzadiwa, because pandakashanyira mudzimai wangu wekuSouth Africa ndega ndakanzwa mwoyo wangu uchidzimbikana, because kalife kaari kurarama kaupenyu kanondirwadza. Zvino iye ari kuti kunyange ndikada kushingirira kuti ndinge ndichidzoka kuti ndinge ndichizova mudzimai wako zvekare, zvino tinozorarama sei? Nekuti pose patinosangana pabonde inini ndini ndinozosara ndichirwadziwa, because iye nekukwenya kwose kwaanenge achiita anosvika pakusvuuka. Makrimu ose andakambozama kuti ndinge ndichimutengera, aya anotengwa nevanhukadzi kana aita yeast infection, makrimu ose iwawo haashandi. Iko zvino kana ndikangosangana naye pabonde mukoma, ndinenge ndichitoziva kuti mwana wevanhu ndinenge ndamupinza bhizi yekuti anosvika pakusvuuka. Kunyange mapictures aanonditumidzira achindirakidza kuti anenge asvuuka kusikarudzi kwake nekuda kwekukwenya, because kunyange akazama kumbozora imwe yavanoti plain yogurt so kusikarudzi kwake haina kana chainombomushandira. Please ndibatsireiwo hama dzangu. Mudzimai wangu uyu wechinumber 2 mukuru kwandiri, hongu ndinomuda, because amai ivavo kana kuri kuronga vanoronga zvavo amai ivavo. Then mudzimai wangu uyo wekuSouth Africa, kumuda kwandinomuita inhau yekuti madocument ose andiinawo ndakakwanisa kumawana because of her. Saka handidi kuti ange achisafa yet inini ndichikwanisa kumuchengeta. Hongu kuchengeta vana ndinovachengeta, ko iyewo haafaniri here kuti ange achiinjoyawo mari dzaakashandirawo neziya? Please ndibatsireiwo hama dzadiwa. Kana vari vaya vanoita zvechibhoyi, aiwa chimbonimirirai, because ndakatomboedzawo kufamba munzvimbo dzakasiyana siyana but hapana kana zvazviri kumbochinja. Please hama dzadiwa ndibatsireiwo. Handizivi kuti maguchu andanwa mangani, ndiri kutsvakawo mamwe masolutions anokwanisa kundibatsira. Hey vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Hanzi kuti kuda ndakagadzirwa here nemudzimai wangu uyo wandigere naye kuno kuzimu, zvakangoma hazvo vedu we.